Why did God forgive prostitutes? But when he came to bring his son into the world, he did not allow his son to be a child of a prostitute. He chose a virgin. Why do you think God chose a virgin if he is a God of forgiveness? Maurese maregererwa naMwari asi kubirthday raJesu anzi musauye. So chizvibvunze iwewe kana uri murume kuti Mwari akaregerera mahure akaramba kuti mwana wake azvarwe nehure, iwewe uda kuroora hure. Mwari anototi ei uyu anondityisawo. Why did God forgive prostitutes? But when he came to bring his son into the world, he did not allow his son to be a child of a prostitute. He chose a virgin. Why do you think God chose a virgin if he is a God of forgiveness? Don't you think the birth of Christ should have been the right place to demonstrate how far the forgiveness of God goes? Yes. After forgiving prostitutes, he said, push aside, I have forgiven you. Don't come near my son, mumwanova. Mwanangu azvarwe nehure ndaramba. Mahure ese maregererwa naMwari asi kubirthday raJesu anzi musauye. Pastor, Mwari akaregerera majoke ese. Zvoti majoke dai akati kuti muprove Mwari kuti matiregerera ndipei nhumbi yaJesu inini. Mwari akati aiwa izvo zvokuti ungazvare mwana wangu azviite asi denga uchapinda ukamira kura ndokuregerera. Zvanzi Jesu azvarwa Bheterehema, touyawo here ikoko? Mwari akati kuBheterehema musauye. kuBheterehema kuchauya vazivi vekumabvazuva, majoke ese karai kumba. So Pastor, prostitutes could not give birth to Jesus, and prostitutes could not attend the birthday, the birthday celebrations of Jesus. Hallelujah! Ndinonzi Sister Rose, ndakabvisa nhumbu nhatu ndikaitwa sanctification. All right. Tozosangana muchechi kubirthday toda mawise men. Hatidi musauya, hatidi kudepera. Mwana wangu haangaite zvinhu zvese. Birthday remwana wangu haridi vanhu vakaita semi kuti muuye, ndere vanhu chaivo chaivo. Kuponeswa munoponeswa henyu. Kuponeswa munoponeswa muchechi, tosangana muchechi. Kana akura muchamuona anenge ari mumastreets. Muchatozouya moregererwa kudenga munopinda. But pane zvimwe zvinhu zvamusingabvumidzwe kusvika, munosvibisa zvinhu zvaMwari. So chizvibvunza iwewe kana uri murume kuti Mwari akaregerera mahure akaramba kuti mwana wake azvarwe nehure, iwewe uda kuroora hure. Mwari anototi ei uyu anondityisawo. Wakaoma. Let's leave this one. Tinotenda Mwari nevari kutendeuka nemoyo wese. Amen. Vanoti tazvinzwa tiri kushota, tatsiurika Mwari atibatsire. All right. Let's go to verse 14 of 1 Timothy 2. We ended up with a digression over those who are saying age does not matter. Apparently, Pastor Baloyi, age matters. God was clear. He created Adam first, and then Eve came later. And then God said, you can now get married. If age did not matter,
he would have formed these two together and said, by order of divine godliness, you are now husband and wife. For Adam was formed first and then Eve. That is the rule of the marriage. Yes. In the world, they say age is just a number. Yes, they say age is just a number, but it's not true now. It's not true. It's not true. According to the scriptures, it's not true. The same people who do that, they won't allow a 60-year-old man to marry their 19-year-old daughter. They won't. No. The very people who say age is just a number, ask them, if a 72-year-old man wants to marry your 19-year-old daughter, will you allow it? They say it's too much. So it's no longer a number. So it's no longer a number. A woman over there in South Africa, had an issue there. She was 5 years older than the boyfriend, and so she spoke to me, and I said to her, if it was your brother marrying someone who is 5 years older than him, would you be happy? And she said, no, I won't allow my brother to do that. So you want to do it to somebody else's brother? Yes. You know, that's what is very problematic about women. They say something is good if it is on their side, to their advantage. They are very selfish. They want to panel beat the gospel to fit into each and every one of them and their circumstances. Yeah. But it doesn't. Verse 14, Pastor. And Adam was not deceived, but the woman being deceived was in the transgression. Verse 15, let's read together. 1 to go. Notwithstanding, she shall be saved in childbearing, if they continue in the faith and charity and holiness with sobriety. She shall be saved in childbearing. And this is why full womanhood is based on bearing children. Okay. Because of that, this is why Leviticus said a woman has to purify herself for 33 years, for 33 days after giving birth, and then 7 days later, she has completed her days of uncleanness. She now goes into phase 2, where she goes into the days of purification. Yes. After those 33 days, she brings a sin offering to God. Yes. Forgive me, Lord, I had a child. I know I am filthy before you because I have given birth to a child. Ndizvo zvaitwa naIsraeri nanhasi ndo zvaanoita. Havauye kusabata vaine mwana ne2 days kuzoita sabata. Hazvitenderwe nemurayiro weJudaism. Vanotedzera mavhesi iwayaya atiri kutaura aya. Isusu tinoda kuziva kuti zvinorevei todzidzisa tichidudzira mharidzo yaKristu kubva mumavhesi iwaya, but tinopika mamwe mastandards of godliness atisina isusu kunyika dzevahedheni. Yes. Ekuti all right, panozvarwa mwana pane zvinhu zviri spiritual nai. Nodai zvisipo Mwari haaiti mukadzi abva mukuzvara akasviba pamberi paMwari mumazuva emurayiro. Yes. Zvekutofanirwa kuuya nechipiriso chechivi kuna Mwari, achiti Mwari ndiregererei, ndanga ndakazvitakura, ndapona mwana mukomana, kana kuti ndapona mwana musikana. Let's go back to Leviticus 12. This is my second issue. Forgive me for my digression, but I think it was important. We covered a lot of important issues there. Yes. Believers, followers and fans and fanatics, this is my second question. Follow me closely. I want Pastor Baloy to read Leviticus 12 again, verse 1 to 5.